Vedare tinokugamuchirai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Regei tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Hanzi makadi zvenyu mukomana Shi, ininiwo ndine nyaya yangu yandiri kuda kuti munge muchizondiposterawo. Chandiri kungoda kungoudza vanhu ndechekuti vanhuwe, please musaita izvi zvekuenda muchinotengera mashavi awa enjuzu. Zvinhu izvi mukoma hakusi kuti zvakatanga izvezvi zvekuti vanhu vanoenda vachienda kunotengera mashavi enjuzu. Zvinhu izvi zvinenge zvakabva kudhara zvichingoitwa nevanhu. Isusuwo baba vedu ndo zvavakaita, but now baba vedu vakazoshaika zvavo, but isusu sevana ndisu tava kuchitambudzika zvino nekuda kwekuti shavi racho renjuzu iroro ravakatenga rinorakidza kuti rakabva razoshanduka ndokubva ratoita chikwambo chiri kupedza dzinza. Ende kwose kwatiri kufamba tiri kungoudzwa kuti ivo baba pavakaenda vachinotenga zvinhu izvi zvavakatenga, hanzi vakaenda pane rimwe dhamu, then ndokubva vazonomutsa umwe munhu uyo ainge achizivikanwa kuti ainge akafira mudhamu iroro, ndokubva vazotenga mweya wake. Asi kune vamwe vanhu ivo baba vedu vainge vachingoita sekunge vane mashavi enjuzu, ende ivo vainyanya kubatsira vanhu avo vanenge vachida kubatsirwa kusvitswa mashavi avo enjuzu. So mukoma zvakaitika ndezvekuti ivo baba vedu hanzi vakatanga kugona izvozvo zvechiprofita kubva vachiri mwana mudiki. Ivo baba vainge vachiti kubva vachiri ne6 years vainge vachitogona kutoita izvozvo zvechiprofita. Ndo pavakazotanga kupinda pane imwe chechi mushure mekunge vazoonekwa kuti baba vedu vaiva nechipo chavo chekuprofita. Ndo pavakazoendeswa kuna bishop wechechi iyoyo, nekuti bishop iyeye aiva nemwana wake uyo ainge achirwara. Then ivo baba vakati vaendeswa kumba kwa bishop ndokubva vazonamatira mwana uya ainge achirwara ndokubva azopora. Mbiri yababa vedu ndo payakabva yazotanga. Ivo baba vakati by the age of 12 hanzi vainge vatoitwa mudare wemaprofita. Mukunokura kwavo havana kana kuzokwanisa kuti vange vachienderera mberi nechikoro, sezvo vainge vava kungoita izvozvo zvechiprofita vachingotenderera muno munyika vachienda kunzvimbo dzakasiyana siyana vachibatsira vanhu. Saka baba ivo vakabva vazoti mukunobatsira vanhu uko kwavainge vachiita, vakabva vaona kuti vamwe vavo avo vavainge vachifamba navo kana kuti mabishop echechi zvaaiwanzokuita ndezvekuti kana kuine vanhu vakuru vanenge vachida kubatsirwa, vanhu vaya vakuru vanenge vachida kubatsirwa vaigara vatopa mabishop acho mari, then baba vangu nevamwe vadare ndo vaibva vazotumwa kuti vange vachienda kumba kwemunhu mukuru uya vobva vanobatsira. Vana baba vedu chavaingopiwa dzainge dzingoriwo mari dzekungotendwa as in kungopiwawo mari dzekuti muzonotengawo madrink kana maenda kumberi, nekuda kwekuti munhu uya mukuru wavanenge vatumwa kuti vange vachienda kunomubatsira anenge atobvisa mazimari akawandisa kuvakuru vechechi. Saka ivo baba pavakaona kuti ndo zvainge zvichiitika, ndo pavakabva vazoramwa izvo zvavainge vachiita, ndokubva vafunga kuti zvainge zviri nani kuti vange vachitanga sowe nevamwe varume avo vavainge vachifamba navo. Asi pasowe iroro kunyange zvavo baba vedu vainge vari ivo mudiki pamaprofita avo avakatanga navo sowe iroro, asi ivo baba ndo vaiva nechipo chekuona kudarikidza mamwe maprofita avo avainge vachishandidzana navo. Panguva yacho iyoyo baba vakati vainge vasati vabata mishonga iyo yavakazonobata. Then at the age of 21 ivo baba ndo pavakazoti ndo pavakazodzoka kumusha mushure mekunge vazotaurirana nevamwe gogo avo vainge vachishanda basa iroro rekurapa nekusvitsa midzimu nezvimwe zvakangosiyana siyana. Mushure mekunge vadzoka kumusha baba vakabva vazoenda kuna gogo vaya ndokubva vaudza gogo vaya kuti vainge vachida kuti vange vachibatsiridzwa pachipo chavo, asi vainge vachidawo kuti chipo chavo kana chava kunoshanda vakwanisewo kuzoraramisa mhuri yavo
gogo vaya ndipo pavakazovaudza ivo baba kuti vaikwanisa kuti vange vachivatengesera hanzi shavi renjuzu. Mazuva ekutanga baba vakati ivo vakamboramba, but gogo vaya vakazovaudza kuti miko dzacho dzainge dzichidiwa kana kuri kunzi vanenge vava kushandisa shavi iroro renjuzu ravanenge vatenga, miko dzacho dzaisambonetsa because pagore roga roga baba vangu vaifanira kuti vange vachiuraya mombe, then vakauraya mombe iyoyo yaifanira kuti inge ichidyiwa musi umwe kana kuri kunzi inenge yatadza kupera mombe iyoyo, then baba vangu vaifanira kuti vange vachizoitora vobva vazoenda kunoirasa musango. Mukunotaurwa kwazvo zvinonzi baba vakabva vazoenda nagogo vaya nevamwe avo vainge vachishandidzana nagogo vaya kune rimwe dhamu ririko kumaraini kwedu rinoyera. Vasvika kuya then ndo pavakabva vazomutsa mweya weumwe murume uyo anonzi akafira mudhamu iroro mushure mekunge aenda kudhamu ikoko achinoredza. Vamutsa mweya wake murume iyeye, then wakabva wazogadzikwa pamusoro pababa vangu. Baba vangu vakabva vazotanga kushandisa mweya wemunhu iyeye kuti vakwanisewo kukwezva vanhu avo vanenge vaine matambudziko avo, asi vanhu ava vavainge vachida kukwezva vanenge vaine matambudziko avo ivo vaingoda kungobatsirana nevanhu vanenge vaine chouviri, noti kungobatsira munhu wose zvake. Baba vakabva vazodzokera kuHarare ndokubva vazotanga kushanda. Hazvina kana kumbogara zvavatorera makore mushure mekunge vabatiswa mishonga iyoyo, baba ndokubva vatovaka imba inova iri iyo yatinototi ndo imba yatakasirwa nababa vedu iri muno muHarare. But dambudziko ndiroro rekuti pamba ipapo mukoma tingangoti hapagariki, asi kana kuri kunzi tikaisa maloja pamba ipapo panenge paine runyararo. The moment yekungoti isu vana vanyamunhu kana tikangozama kuti tinge tichiuya kuzogara ipapo, ndo panobva pazongotanga mamwe matambudziko, as in vana vanongotanga kurwara. Kana kungoti paya pamunenge makarara munokwanisa kungonzwa zvimwe zvinhu zvinenge zvichingofamba pamba. Sometimes munokwanisa kungonzwa mamwe mazimutsimba anenge achiitika panze usiku zviya makarara. Kana kungoti unenge uchinyazoziva kuti malights emurumu yakati tamadzima, asi malight iwawo anorara usiku hwose achingobaka achidzimwa. Izvi zvakabva zvazokonzeresa kuti isusu tinge tichizosiya imba iyoyo. For now imba iyoyo tinongoishandisa seimba inogara maloja, but mukoma takambotanga tichirwidzana panhau dzemari idzo dzainge dzichibva paimba iyoyo dzinenge dzichibhadharwa nemaloja, because zvainge zvichiitika ndezvekuti inini ndini mukuru, saka ndini ndaiwanzokuenda kuya ndichinotora mari dzemarentals, but ndakabva ndazotanga kuona kuti mushure mekunge ndatora mari dziya tisati tagovana sevana vanyamunhu naamai avo vari kumusha, ndaingoti ndichingonopinda nemari iya mumba ndaibva ndatoona kuti mumba munenge matonyuka rimwe dambudziko rekuti hazvigoneki kuti unge uchiignore dambudziko iroro, as in kuti mukadzi anokwanisa kungotanga kungorwara zviri serious. Ininiwo ndakawana mudzimai wangu ane dambudziko reasma, asi asma yake mukoma ndisati ndazoramwa zvekuti ndini ndinoenda kunotora mari iyoyo yemaloja. Ndakaona kuti pose pandinenge ndaenda kunotora mari yemaloja, then asma yemudzimai wangu inobva yasimuka zvekuti munhu unotoona kuti kana ndikamuignore munhu uyu zveshua apa munhu anokwanisa kundifira. Unotosiwa usina kana choice than kuti unge uchimhanya nemudzimai wako kuchipatara kana kuti umhanye kuenda kufamasi uchienda kunotenga mapiritsi. Saka mushure mekunge takonana isusu sevana vanyamunhu, munhu wose achingoti inini ndine undyire, ndinoti kana ndikatora mari ndobva ndaita zvandinenge ndanzwa kuda nayo mari iyoyo tisati tagovana mari iyoyo pachedu. Ndakabva ndazoudza amai ndikabva ndati pari zvino amai inini ndapeta maoko, handichadi kuti ndinge ndichinzi ndini ndinoenda kunokolekta mari dzemaloja. Ndo patakazoti hanzvadzi yedu ndiye anenge achienda kunokolekta mari idzodzo, but mukoma kana nayewo akasvika pakuti vamawe
umwe neumwe ngaende achinotora mari yake. Saka ndo zvatakazoita zvekuti umwe neumwe sezvo takagovana marooms kuti marooms akati kana muine maloja anenge achigara mumarooms imomo mari yacho inenge iri yako. Zvatakazongoita ndezvekungoti takaudza maloja kuti mwedzi uchinopera ningi ndiye anouya achitora mari kwauri, because takaona kuti izvo zvekuti unoenda uchinokolektera vamwe mari yacho mukoma hatizivi kuti inopeperetswa sei, asi mukunofamba takaudzwa kuti mweya wemunhu uyo akaenda akanosimudzwa nababa vedu kumadziva, mweya iwowo hanzi wakabva wazopanduka ndokubva wazoita chikwambo. Hama dzose dzababa dzainge dzichizviziva kuti ivo baba vane zvinhu zvavainge vakabata. Saka umwe neumwe hanzi ainge achingonofamba achingonoita go back to sender, asi ivo baba pavainge vachiri vapenyu vainge vachishandisa mhepo iyoyo. Zvino baba vedu zvavakazoshayika mukoma, isusu tasara tisisina kana munhu anokwanisa kutichengetedza kubva kumhepo iyoyo. Saka nawo zviri kunze pane imwe hama yababa yakabva yazoenda kune imwewo n'anga yayo. Mushure mekunge yaenda kun'anga ikoko yakabva yazonoshandura mhepo iya kuti inge ichingonangana nesu. Sezvo mhepo iyi isisina munhu wekuti inokwanisa kushandidzana nayo, hanzi for now mumhuri medu matarisirano acho ayakaita nesu yangova mhepo yenhamo. Ende mhepo iyi mukoma hanzi yakatarisana nesu zvekuti kana kuri kunzi pakashayika munhu anokwanisa kuti ange achitanga kushandidzana nemhepo iyi, inokwanisa kuti kuya tose kutipedza mukoma. Isuwo tiri vanhu vekuti tazama kuti tinge tichifamba kwose kwatinofungidzira kuti tinokwanisa kuenda kunowana rubatsiro, asi dambudziko rinoitika nderekuti mhepo iyi mukoma paya painoita zviya zvekuti inenge ichihakwa kuti inge ichitaura, chainotanga kutaura mushure mekunge yahakwa inobva yatoudza munhu uya anenge achitibatsira kuti ko iwewe umbori aniko uri kuda kundikonesa basa rangu. Pandakakumbirwa kuti ndinge ndichidzoswa kunyika yevapenyu wainge uripo here? Unoziva here zvacho zvatakawirirana nevanhu avo vakandikumbira kuti ndinge ndichidzoka kuzoshanda mabasa angu muno munyika yevapenyu. Saka varapwa vazhinji kana vakabvunzwa mibvunzo yese iyoyo mukoma, ivo kumagumo kwazvo vanobva vati havakwanisi kuenderera mberi vachitibatsira nekuda kwekuti imwe mibvunzo inobvunzwa nemhepo iyi mukoma, varapwa vazhinji ndakatozviona kuti ivo vanenge vasina mhinduro. Saka vanobva vatoti iyi yatova ngozi iyi, kana ndikaramba ndichida kurwidzana nayo zvinokwanisa kuzotendeuka zvikazondiparadzira dzinza. Saka mukoma isusu sevana vanyamunhu hatitoziviwo kuti nyaya yedu ichaguma nepi. Ivo amai kana tikazamawo kuti tinge tichigara navo pasi kuti tivabvunze kuti zvino amai hama dzose zvadzatifuratira zvino tozvifambisa sei, amai vanongoti handinawo kana chandinoziva nekuda kwekuti baba venyu ndakazosara ndosangana navo, but ivo vainge vatobata mishonga yavo, sezvo ivo baba vanonzi vakabata mishonga iyi pavainge vachiri ne21 years. Then amai vanoti ivo vakazosangana nababa vangu, baba vainge vava ne25 years ndo pavakazoroorana. Saka ivo amai vanongoti iniwo ndiri mutorwa, baba venyu ndakazosara kuzosangana navo vatobata mishonga yavo, saka hapanawo chandinoziva. Hei vedare, ndo meseji yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu avo. Hanzi yambiro yangu ndeyekuti please vanhu musatenga mashavi enjuzu. Kune akambotenga here shavi renjuzu? Kana uriko ende kana wakateerera, please feel free kuuya ku WhatsApp kwangu, then obva wangosiya either a voice note kana kuti munongoita zvekunyora, then mobva matiudza kuti experience yacho yainge yakamira sei, munyatsokuti rondedzera zvenyu musingamhanyi. Vedare regai tibva taenda panyaya yedu inotevera.
Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Mamwe messages acho anorwadza. Hanzi makadii zvenyu mukomana She, ndiri kukumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu kudare. Ininiwo ndine confession iyi iripo pamusoro pababa naamai vangu. Pane zvimwe zvinhu zvavanoita. Zvinhu izvi mukoma takangokurawo vabereki vedu vachizviita, but now nekukura ende nekutarisawo macousins angu ndiri kuona kuti zvinhu izvi hazvina maturo uye zvinhu izvi zvakashata, but vamwe vaning'ina vangu ivo vanongoona sekunge zvinhu zvisina kana basa. Pane pandakazombotorana nevana vaamai vangu ndokubva ndazogara navo pasi ndichida kuti tinge tichiona kuti the best way yekuti zvinhu izvi tingazvihandla sei vabereki vedu vachiri vapenyu, but my siblings ivo vakabva vati havanei nechekuita neizvo zvinoitwa nevabereki vangu. Chakakonzeresa kuti ndinge ndichizoitawo hasha yekuda kubvunza kuti ivo vabereki vangu why vachiita mwoyo wakashata kudai. Ndainge ndakaenda kumusha gore rapera museri iro. Ndasvika kumusha mukoma ndo pandakazongokaruka ndanzwa baba naamai vangu vachiita sekunge vainge vachiomberera. Saka ndakabva ndamira ndichida kunyatsokunzwa kuti ko ivo baba naamai chii chavainge vachimboomberera vari mubedroom mavo. Mukoma ndakabva ndaita zvivindi ndokubva ndazopinda mumba muya. Ndichinopinda mubedroom revabereki vangu ivo vakabva vanditi pfugama nechepapa. Mukoma baba naamai vainge vakapfugama. Baba ndo vainge vachiita zvekutswinyidzira bute iro rainge riri mumaoko avo. Vaiti kana vakatswinyidzira bute iroro vobva vari mwaya pasi, ende vainge vachiomberera kuti mamwe macousins angu, vana vekwana bamukuru nevana vekwana bamunini, hanzi pashaike kana umwe zvake anokwanisa kuita chinobatika muupenyu. Ende macousins angu vazhinji vacho mukoma vari kuno kuJoni, ende isuwo takazosara touya kuno kuJoni. Ivo vainge vakauya kuJoni ameno kuti rini, ende sevana vekwabankuru havana kana chavanokwanisa kumboita muupenyu chinobatika. Saka zvinhu izvi zvakabva zvandirwadza mukoma kuona vabereki vangu vachiitira vamwe vana, tingangoti vana vavo, utsinye hwakadaro. Saka ipapo zvangu handina kukwanisa kukweshena vabereki vangu. Ndakabva ndangobuda mumba muya ndikabva ndanogara zvangu mukitchen, but moyo wangu wainge wabatikana. Ndakanzwa sekunge ndichaburitsa misodzi because pane umwe mwana wekwabamunini uyo akabva angosvikawo pamba nekuda kwekuti ainge anzwa kuti bhudhi vainge vabva Joni. Mukoma ndakarwadziwa kusvika pastage yekuti ndakabva ndangoburitsa kamwe kamari ako kandainge ndakasungirira ndikabva ndamupa mushure mekunge andidembera, because akabva ati inini bhudhi handizive kuti mhosva yangu yandakapara pasi pano pezuva imbori mhosva yei. Ko ivo Mwari vanonzi vanoona, ko sei vasingakwanise kundiona? Ko chandakambotadzira Mwari chimbori chii? Zvinhu izvi zvakandirwadza. Ndakanzwa sekunge ndingayeredza misodzi nemadembererwo acho andainge ndichiitwa nehanzvadzi yangu. Ndakazongoburitsa mari ndokubva ndamupa, asi kuti ndinge ndichimuudza chokwadi maererano nezvinhu izvo zvandainge ndichiona vabereki vangu, maererano nezvinhu izvo zvandainge ndaona vabereki vangu vachiita, ndakabva ndanzwa ndichinyara zvekare nekutya. Saka ndakazoti ndadzoka kuno kuJoni ndokubva ndazotora vana vaamai vangu ndikabva ndazogara navo pasi ndichizama kuti tinge tichitaura maererano nenyaya iyi, but vana vaamai vangu ivo vakabva vati harisi dambudziko ravo iroro. Saka mukoma ndiri kukumbirawo kuti munge muchindipawo advice kana kuri kunzi kana kuinewo vanhu vakambosengawo mutoro unorema kudai wekuti unoona macousins ako achitambura ende unenge uchitoziva kuti mudzi wematambudziko avo avari kusangana nawo mudzi wacho uri kubva pai. Kana kuinewo vanhu vakasangana nematambudziko iwavo vakabva vazohendlawo sei zvinhu zvakaita sekudaro, because inini secret iyoyo iri kundiremera, zviri kundiremera mumwoyo. Hei vidari, ndo message yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma Vedu iyo. Hanzi ndakaona
vabereki vangu vachiumbera ende vainge vachiumberera kuti mamwe macousins angu ange achisangana nematambudziko akasiyana-siyana. Hey, zvakangoma zvovedwe. Asi please ngatitaure navo mucomment section